Hi guys, murise zvenyu, murise kwamuri. So guys, it's me right here. Nekanyaya kandinako, it might seems like kanyaya kasina musoro. But so guys, ndasiwo ndega. Abajuju ambono asela so ndasara nekamfana kangu kamainini kake kasina mazino. So nandina kamari kana ndikaita sei kana kapiwa ndichazoti ndirini. Saka ndakangokachengeta ndichifunga kuti ndoita sei kuti ndiite sei ndingo improve mu kitchen mangu and stuff. Mungozama plates andinawo like andatombobudisa ma plates mangu I start andite. So guys, pa this video pane zvandichataura zvese kuna vandichatuka sorry zvenyu. Sorry, today is a bad day for you, alright? I'm very sorry. Amen baba Juju akazona video ro ndichapiwa futi phone here kana kuti ndichaita sei, but I'm really sorry kune vandichatuka oro ndichagona kusatuka asi I know kuti kune vamwe vachafila like my junior abatituka kune me. I'm very sorry guys, I'm really sorry. And then kune vachabatawo mapoints angu, thank you so much neku understand nditika because vanotogona kutaura chinhu tisiri kuzoti kuchitaura ine wrong, but ndigara ndakumbira riregerero handiti kuti musazonyanya kubatikana, especially to those who will be happy patinobhulwa kana kuti hakune. I'm very sorry, I came for you today. Nasindakuvinga nditori ne-energy yese nemi ndinayo. So guys, kanimbopa lesson rekutanga. You see guys, in life munhu wega ane mararamiro ake, ane ma-stages ake, ane zvaanofesa nazvo. We all face different things. Togona tese tiri poor but tichifesa ma-different things. Anditika togona tese tiri rich but tine matambudziko akasiyana. So one thing you have to do is to understand the position yauri. Anditi takabva mumakwikwi tinogona kurarama zviri nani. Anditi so chinoitika ndechekuti vamwe vanhu havasi mumakwikwi, but people who are surrounding them, they put them in competition life, whilst they are not competing with anyone. Anditi tentisuri competitana anyone, but imimi manje vanhu vari around ndimi mamakutotisa kunge tiri pacompetition, of which tentitombori pacompetition na-anyone. Muri kuzviona zvinhu zvichiitika, munoita henyu, muri kuzviona zvinhu zvichiitika guys. So please, kune ava vanenge vachipiwa pressure, ndisandaenda kurefu, rega ndipe example emunhu ari kutendera pasocial media achinzi akazodai anonzi Veko Lupa. Nyaya inogona yakatotangira pakuti anogona pamwe basa rake achitoriita zveshuwa, kambani inotoriko ichitoexista, but because akabvuma kupiwa pressure nevanhu veve around vanenge vachiti handiti tinodya mari ngatidai, so akasvika panzvimbo onzi mbinga yedu, opedzisira pamwe adya mari yevanhu yanga achazofanira kushandisa. Because ukanzi munhu unotengesa chakati, it doesn't mean ndouri kuchigadzira ende kuchigadzira nemadhaga. No, you have money yaunoisa ipapo, which is sometimes in business ndo yatinokola kuti capital, which is ukadya mari iyoyo hapana kwazvichaenda. Maybe atopiwa mari nevanhu panoti achiita anga under pressure and zvinopedzisira zvakanda iwechi pasi pebhasi. Wapasi pebhasi wavaidya nawo mari veve, those are the ones who come first kuzotaura zvakasiyana pamusoro pako. Takazoenda kwakati zvikazodai, of which those are people vaikupa pressure. Mbinga yedu, odya mari yebusiness achikusimbisa kuti no, hazvina kana dhiri izvo, unozodai uchidai, yeti vanhu ivavo ndo vanokukanda pasi pebhasi. So ngatidzidze kurarama life yatinokwanisa, life yatiri. It's better kuti tisotonge tiri poor than kuti uzviite rich iwo usiri, because mangwana unozochema. And watodya nini mari, ndini the first person anotanga kuuya, or ndindotokuripotera kuti kudya mari dzevanhu futi, or ndindoudza vanhu vakudyira mari vavo kuti munhu hapana zvichabudira, hapana zvichadai, yeti mari yacho adya nini. So let's learn kurarama like life yatinenge tinayo paground.
kana tisina hatina, kana tinasho hatina, ndakapiwa ndapiwa, kana tisina handina handitika. Not kunigirikina kuzvisa pressure. Pamwe pacho hatitozvise pressure, hatitozvisa mucompetition, but vanhu vari around ndo vanenge vachikuisa mucompetition naningi. Ningi waustori naye wasina kutombovenga kana kuita sei. We have to stop that. Ndakugara ndakumbira regerero. Kwaita ava kuti ndakapa imbwa yangu zita rekuti Bruno. I gave that name kuimbwa yangu because ndakaona kuti iBruno inoenderana nezita iroro, and I love that name. It's a dog name. Saka kana muchibatikana nekuti ndati kuna Leosa unyanga anonzi Bruno, ini handichafanira kutomboti Bruno kana aiwa. Sorry, I'm very sorry. And the problem yamunayo mimi vanhu vaidaro nevaiti I'm going to follow, please unfollow makasununguka mazvinzwa ka. Kwete kuda kuti we must be bullied naLeo because ane mari akamboti pasent, akamboya chikudzata kupasent, or anenge achikokunyeperai futi ende muchibvuma kunyepera. Why? Because he is trying kuti page rake rigare rine engagement, then imopinda nehati. Why mazoti imbwa Bruno? Imbwa toziva dzichinzi Bruno, hatozive munhu achinzi Bruno. Iye anonzi Leo, saka zvekuti hanzi hamuchati Bruno, hamuchawo muite mushemi. Kana muchishungurudzwa nemunhu kuti hanzi nekuti ane mari, makajaira zvisu, makajaidza munhu zvisina basa. Ndosaka even kana muchiona mafamily members kwenyu muchitarisirwa pasi, muchiti makaonekwa motonge muchasvipirwa mate kumeso, it's because makavaudza kuti muri rich, saka mufanira kuita zvona. Be rich kumba kwako ikoko, kwete kuva rich kuningirikeni in my territory. That's nonsense. Mazvinzwa ndakudzai kuti sorry zvenyu. Kune vese vanofara patinobhurwa, patinoitwa sei, vachiti nyararai, then morega kunostenda. Leo uye paanoisa post achiti tuka achita sei, munhu anosapota, munhu anofara, sure, men of the truth chi achiti face nendebvu, anotoshaya kana shaving stick yekusheva ndebvu dze. Nemi munoti hanzi makaona murume wangu achizvitambira pakamera. Vamwe varume vari busy kumabasa, iwe uri busy kutamba. What kind of men are you? Imi ndakava panapa ndichitaura ndichiti maswera sei guys, ndopiwa mari. Arisi basa iroro. Musatitaurisa zvatisingada kutaura because pampacho takakutaurirai motanga kuti tikone show off, tikone chi sezvamunoita vamwe. Let us live our own life, let us live our own way. Tisiyei tirarame zvatiri kuda, musatiforce kuti tikuratidzei zvinhu zviri pasi zvatakacherera pasi nekuda kwokuti hanzi munotaura. Tinokuratidzai because you want, kana tisingada hatidi, and we are not forced, and tine marights. Kuti zvinhu zvokuti mimi munosekera vanhu vanokubhulai nekuti vane mari. Moti ane mari ndiye mukuru kumba kwenyu, bastard. Kwete panapa. Noti panapa hatite izvozvo. Isusu tinoziva zvatiri, tinoziva mamiriro akaita homwe dzedu, tinoziva mamiriro akaita mafamily edu, tinoziva mamiriro akaita real life edu. Kwete zvenyu zvokuti munoda kundiudza kuti hanzi usadaire Bruno nekuti hauna level 9. Ndakambokuudzai ndiri level 9. Kana chamusingazivi ndechekuti vanhu vasina mari ndo vanhu vanoda kuchita ari rich man. Akakumbokuratidzai mabhanduru ape mari, or akambokupai mari iwo raitime muchitaura asina basa. Akiti ndombozvida here zvanhu vanoda kuti hanzi meno pamwe kukura zvakasiyana kwenyu kana muchidzvanyirirwa because hamuna mari. Noti panapa, and even ndakasava nayo mari yacho, it's not a reason for someone to bully me in anyhow because handina mari. Because ndisina mari kudaro nesingaende kunoningirina kukumbira mari. Unomuona achiseka vanhu, kana mubhedha kaprecious kakabhovokera, chichi. Iwe wakadi wagara pamubhedha wacho for the first time, ukadi kumupa, unotaura vanhu kuti andipe zvinhu vanhu mahara chichi. Saka amupa wacho uri kumushorerei. Problem ndeyekuda kuzvita kunge wakanyanya, kunge unazvo stereki, unei chaunacho. What's so special about your furniture? Furniture yako yakanaka but what's so special about it zvokudarika mamwe mafurnitures anoita mafurniture akanyarara out there. Problem ndeyekuti tinoita mabusiness, tovhurwa mabusiness nevamwe vanhu tisina kutanga tafunga, tisina kushandira macapital. Because problem inobvira pakuti pakuvhurwa business ipapo hauna focus nebusiness rako. What's that? Manje makanyepero, kunyepera ndokwamunoita. Haufaniri kutaura because une nhumbu. Imi uroyi wenyu wakambonyatsomira seko. Imi dai maigona kuroya chaikoka, dai makaroya malotu yaikudzai kumashure kwenyu everyday na8 because munenge mamudza zvaasingadi. Dai mamune mbiri yekuroya stereki, makadii makamuroya.
makadi makamuroya kana mune mbiri yekuroya stereki yamunogara muchingo nyarara vanhu vakaipa kunzoko kuna vanhu vasingafundisirwe nebanga rechingoma zvinzo pese pamunonyarara murume wangu anenge ari around and anenge achizomutsura. But today I come to defend myself, to defend my husband. Unongochiti dedi imi kana musingagone kuti ana dedi kwenyu yoda ita dedi munhu anouya akazara huruva ne$2 wotanga kuacha maziningikini mazitracksuit magrease mai okupa $2 imwe asiya kumagirlfriend uku ungati dedi inobuda ipapo. Musade kundipinza musituation yamuri mazviwaka. Inini ndinoti dedi because I'm in a sweet position, I'm being sweetened, I'm being loved. Saka dedi yagara nenge tongori pamuromo. Otherwise dai ndichitwa zvamunoita dai chitodedza chitoti iyo parents iyo zibaba junior iyo zvakazoti, but I'm being sweetened. I will say dedi kusvika amen alright kusvika manete kana kuti kusvika maita sei oro kusvika murume wenyu adziza kukopa ana dedi kuti anoita sei mazvinzo kwete zvenyu zvokuda kundiudzira kuti aufaniri kuti dedi anofanira kuti dedi munoziya how we treat each other kubva kwedu muite mushe mazvinzo kuita mushe chaiko kune ivo vanotaura izvozvo vanoswera chitanzi nekuti wataura chokwadi we are going to unfollow you. Makambouya makabatirwa mapanga kuti mutifollow here zvokuti munoda kuswera muchitizivisa kuti I will unfollow you. Unfollow kana kuunfollow and we will be so happy because it's better to have 2 people on so they really love me. Kwaita and it's better kuti uve ne 100 people. Wokuti pa 100 papa unofunga kuti vanokuda, but if you really find out you see kuti pa 100 ivavo only 3 ndo vanokuda nemoyo. It's really hate. But sometimes it's good kuti ugare waziva kuti ningi ndianomira neni, ningi ndianogona kunditsura zvakanaka, ningi anondituka. It's very important to know who those who love you and very important to know those who don't love you. Inini manje me myself ndakazvimirira. I love who those who love me. Vasingandide handinei navo and I don't even give a fuck. Mazvinzoka asingandida nditombori kana nemiwo futi. Sometimes nomutondiboa kwanika muteritori yangu musingandide because you are not forced. Kana usingandide ibva papeji pangu ibva wakasununguka futi because vanobvira wazviwa kumba kwako unzi uya papeji pedu kana ungoona zvatiri kuita. No, we never did that. Vanhu vakatifollowa because they love us, vamwe vakatifollowa because they love what you do. Saka zvinoita manje avo vakatifollowa because they love us, but inoita zvasingade pampacho vanotaura in a nice way. Vanoti blessa vacho vanotipa mari behind makamera chichi amutombo waone kana comment section vachitaura sina basa zvomwe muchitiudza imimi. Who do you think you are? Chaizvo zvokuti mungatoti mungada kuswera muchiti blue and the name kuti blue and the name of following. Jesus Christ, at least ndagara apologize and handina ndatuka chaya hapana boss dai naida kutuka nhasi mukana ndinawo stereki baba juja hapo ndanyatsotuka chaizvo but handisi pakuda kutukana nemi ndiri pakukuonesa ichokwadi and I know kuti kutokuonesa ichokwadi ichocho kunotorwadza kwatokurwadza vamwe venyu zvokuti BP yakatoti chu. But live your life, let us live our life. If you love us, keep on supporting us. If you hate us, just go ne following yako, just go. Chero takasara tine vanhu 2 but tichizoti vanotida, we don't care, we will be so happy and we will be able to appreciate those people in anyhow we can because tozoti vanotida. Kwetoti hanzisekerera Bruno okutuka 6 to 6 memume muri koko nditsokone comment section imomo uri chibaba chibaba chani chibaba chenyu kana chiri chibaba chenyu doesn't mean chibaba chemunhu wese mazvinzwaka. Saka pacho ziya zvamunotaura, ziyai zvamunotaura chaiko oro tange mafunga orati pampacho unotongonoti ichi chidofo ichi chiri serious ichi. Pane udofo hwokuti munhu ana kuenda kuchikoro, koita udofo hwokuti unotonoti idzi brain dzakagomara idzi mazvinzwa. Saka mundiitiro mushe please, ndikutokukumbirai bless. Imomo hamuchafamba makadyarwa anditi because my plants are so good because you only go amatsimbirira. But don't go there. Oshinzo. So avanoti hanzi namatai munhu nekuti ane mari akakutuka izvinyaya ari kutipa here mari yacho, ane mari yacho ndeyake. Munewo makada kutoita deep down unotoona kuti harisa Bruno
unotomona akapfeka kana chitisheti chutange chabuda mupilo handiziye chinhu chakarembera zvimakona mumasaidzi pane nyaya yekuti ane pressure anenge achingoti ningida kumuhelpa zvimwe zvacho zvaasingatoite. How many promises did he made pafacebook achiti da kubatsira nhingi because zvakati asingabatsire vamwe anovabatsira ubva anotera behind the camera otora chinhu chacho saka abatsira chii chaanenge abatsira. And what is so special about ningirikini? santarise zvakawanda because even mabeds acho anenge achiganza naye kuti ndinogadzira furniture zvinhu anotohodhawo futi zvokuti ukaenda mamashwede muye unoona pakazara ningikini type emabeds anenge anayo netumapilotopu twetwi imota anzisekera Bruno because ane mari akamhondipa sendi here Bruno acho basa ndere kukunyepera ende manyepera mumabhilieve saka muchida zvaBruno sterek endai kupedyo kwaBruno munozare koko mubve panapa kana muri pakusapota kuti ende munofara stereki patinoabuse amenoti why mainyepera kuti wange munotida stereki tisina kuti tichitambura because tasingatamburi tatisina for that moment and nemareason atantinayo ende munhu wese ane mafambiro epese yake in life saka tingatomboti tichitambura because maybe tikutotambura izvozvo ende kwamuri tiri kutotambura tiri kutopema stuff saka anzi munopema saka mufanira kureply vanhu ndiana tikauya tichipema tichinhai mutapemawo chikafu tazopema chakati muite mushemi kana muchiputa midombo muputire kudzimba dzenyu ikoko amene pamwe mamuchirwadziwa nedhata renyu ramunenge muchitenga ramunenge mato vamwe vanhu memakati hotspotwa futi kuswera muchinetsa vane vanhu kuti ndi hotspotewo pane zvanoda kuita da kuzotaura nababa nhingi nditi vauye nemadomasi kupi uda ngonotuka vamwe vanhu manje nhasi ndinemi today I'm with you zvo ndakatowana mukana chakuitira rimwe vhidhiyo futi aboy kana ngaabve panapa akasununguka kutora free chaiko tisari nevanotida ivavo vanoti vakatona tiri bullied vanotimirira vanoti vakatiti nyararai because there's no reason yekuti munotuzoti nyararai tanyarara makunosapota mune achitituka what's that atidya kumba kwenyu susu muite mushe muzvinzwisisa handidya kuzvihwisisa chaiko kuzvihwisisa vamwe nzara dzamuinadzo uye ndikupangurira chikafu chiri mukisheniti mangu kana takuzokuratidzai twacho twatinenge tinacho tushoma itocho moti hanzi tine show off kwandichi vamwe unotoona ukamuvhizitira profile kwako kuti uyu kana nenhingi kine makiukamba hamaziye mukana make anyways kune vanotida guys rambe muchitisapota patine tatadza titsuurei hatirambe kutsurwa hatirambe but kasikiri manje kekuti munotuzoti nyararai munosapota futi mune achitituka hamuchatirwira alright kamusingakwanise kutirwira chiregei kakunotituka futi nemiwo ikokoko mofunzo kuti makanyanyoita seiko iye akambonyanyoita seiko liye kana vanhu vachikugezerei mvura dzezvituna dzinoshanda kwamuri noti kwatiri bhozi angada dzishande kwamuri imi mafanzi noti kwatiri isusu saka zvakashanda kwamuri imi moita zvakwaBruno ikokoko mobva panapa kwete kuti basa roda kutiitira sina basa roda kutivhundutsira nyararai because mukadzi ane nhumbu nyararai kutonyararika undongo mukadzi wako uchauya panapa agorwara futi wakukumbira chinonyararidza istress mazvinzwa saka at least ndakambouta ndichikureply kudai handitomboite kana stress yacho chondisa stress kunyarara ndichiona pamunenge muchibhaiza tichisekera sina basa manje that time yakatopera sorry zvenyu ameni kune zvabata kana zvisina oro kune zvadii ikoko ndikoko inini ndasara ndiri okay next time futi kungowana mukana panchikubhombai futi aswera achitaura kuti unfollow you karombe dzvuku umwe ndakamuvhizitira profile ndakati anotori nestress yemurume wake ari kumuhurira asina kana chaanomupa futi imi musatambe nepeni yekuhurirwa nerombe kai ndostress amene munadzo izvozvo vamwe vanenge vari pamabari kamhene vakadzi vangani vachingozhinya because murume ari kumupa sadza nemavheji asina kana mafuta panapa paitwe izvozvo nonsense izvezvi aino kuti tumaclips tichatenderera kari rafo kamukadzi akatandaza kanochenama imi vaso vasingachename muri kuiteiko mulife munei chamuinacho right imi vacho vasingapema vanoshanda cheziya chacho muri kuitei what are you doing zvii zvamuinazvo chii kongo chokutorwadziwa nelife yangu memuchitoita murume akadai wati imofungudzwa kuti definition yemurume kugerwa musorere
nekuputa mbanje ndo munofunzwa ndo definition yemurume. Ndiyo amunofunzira kuti ndiyo. Ndosaka muchingoitiswa mani pamusingafanira kunge muchiitiswa. Itiswa istereki because ndo you even deserve that. Vanhu vekupa vasingafunga ntanga vari kufunga nevakagarira vakufunga ne imwe musanditeste imwe muda kutsvaga kuti ndinotaura kana kuti chii and then kutaura ndototaura handirambi but ziyai pekutaurira. Play in your territory, let me be in my territory. Mazvinzwaka tukutu twevanhu tubruno twevanhu ngokuona even kana uchiri kuda kuunfollow aka ndakutokumanikidza kuunfollow. Ibva pano stupid, ibva papage pedu. This is not your page. You don't even know how we created this page. Saka ibva pano akasununguka anditika kana usingade kuunfollow uchitaura sina basa I'm going to block you and hapana chandinoluza uro hapana chandinowana mu but at least iwewe unongo wakupota pafoni pako pachipopa mavideo evanhu vaunoda. Mazvinzwisisa? No feelings attached stereka hapana kurwadzisa nyangoudza chokwadi. I know kuti chokwadi cho chichakunetsei kuti mugamuchire. Chichakunetsei zvokuti but muchapedzisira mazvigamuchira. Kana musingadewo ameno anoramba achibai kana ndimi kokoko. I talk to relieve my stress yamune muchindipa imimi because murume wangu atomondipa kana stress. Mazvinzwa? I'm living my life yandinoda. I eat what I want anytime I want. Ndatosiyana nemi memuchiswera muchinetsana nevana vana mwene because makatojaidzwa kana nekudzimba dzenyu kuti kana munhu achikupa sadza anofanira kukutreata bed. Ndo problem yamunhu ayanditika. Sorry zvenyu nhasi masangana nazvo. Saka nazvo ndiko kwamatoita. Vamwe madomasi chaiwo kunotenga madomasi 1 pamusika kana kuti uri kuita basa rokukumbira manext door hapana poda kundudza nhamo. Inhamo yeiko unondudza inhamo yeiko unondudza. Bamangu makazara furniture yekutaiga furniture. Bamangu ndinoshandisa FT gas. Iwewe uri busy kufuridza matama izvo zvakadai ndikatarisa kana gumbo rako kana manga unayo nekugeza chaiko mvura haitonzwire because nesipo yacho hautorina asi basa nderekuda kunamata Bruno. Bruno acho asina kana chaanotombokupa. Anokupeiko ye Bruno acho mulife mako? Anokupei pampacho zvoda kushandisa pfungwa kwete kuda kuita kunge mhepo kuita kunge marara mapepa kwaenda mhepo ndokwaanoenda. Imi dzikamai miratidzai kukura behave sevanhu vakuru kwete vange vana adiki. Dzimwe ndidzo dzinhu dziri chembere papa meno dzenzi dzichapiwe naBruno. Kana ane zvaanokupai anopai mimi saka munamatei. Ini hana chaanondipa saka there's no need for me to pray him. Even dai ane chaanondipa achinitaurira shit I was going to say shit back to him. My kid.